kumira nguva ndiko kwakatipotsesa mikana yakawandidza mukurarama ka kushingirira kavanhu vachititambudza ndiko kwakatinonotsa kuita mari akakurova iwe mudzorere ubvise mazino akati bvapo iwe mudze newewo nedzinza rese akati pfutseki mudze newewo kwegore rese akati bvapo iwe zvaendwa iri mani yerere yafa male owo tiriyo chikombera chombanje zvaendiwa izvi uone papapa ndichadodaba kuchera nyange guwa ribodzi zvarene iyo ndatochera iwayaka zvatobuda izvozvo ndizvozvo obvious German anochera makuva ine mari muhomwe ndiyani ye atipenge kaisa ativhurike German saka totodini kwanewe chikombera nokuti ainini warumeka ndikita kuwaiwa nomari inini mukoma wangu zvangu hazvibvunzwe maiziya ndotongobva pano kandakananga straight kubaleki maiketa ndombonorova hwanika then kana tichinge ndarova hwanika ndozotanga kuplana ndichibva ipapo ndichienda kumberi maiketa manje mimi neumeni yenyu yaya munotombotanga matomboenda padhenika mumbonoratidza madhamu mari maiziya mukwemi German chachindizive baichi chikombera ini handidziwe zvokuitwa nomunhu endakabvisira ng'ombe bainini wazwa mukadzi angatonge mari yangu inini manje chito todiniko ukondonera paiko chikombera iweiwe tinokuziyai German saka uri kureva here kuti uchatenda neni kubaleki apa iwewe chikombera ini mari dzomumba mangu ndindodzitonga wazwa iye akatati mari totoacheka kumaraini antu yano mari kwandiri oti abambo mari ondipa yese ini yangu handimbomunyepebo ndotambira mari kundomutengera kaupfu kachechete ndotosiyana nazvo baba ushaza musi maakuzvinyanya here mimi gunpowder harifanire kutengwa nemaumeni here mauma nokutodiniko yoyo nyongo wakadzichichwa anoziva nozvobhajeti wakadzwa nomapwapwa bakana wakamupa mari anoenda kotenga parendo $5 5 kg kuti adzonotenga chibage $4 ogaisa zvauri kutaura zvinotomeka sense but ndoipikwa yaunenge uchitiitira ingiribeti ye usapunzumuriwaba inotondibvunza totenga mapisi mangani onyama ndotobva ndawanyepo titenga misongora nozvidya notudatira nochichi saka zviriko pei haipuhwe mukadzi kana wazogara Germany ka saka regedza ndidaisoka ndine madhiri andaa ndichida kuita kane chipoko chasauro waiziya tine mafreestyle watinoda kudhomoka nawo waiketa then iyo luko kane kolabhora ari kuda kuita neni so iwe nyongono yako wazwa kumeso kombishi kuno mapomopomo waudobhodokera ndiani kudonzi unotaura nemacerebrity chero chipoko chasauro kachiona unochiziva iwewe tati hande kubva watomwa chete saka boy ini ndiri kungosvikotenga ka 13 mangoda fireman owo iwewe saka nichatenga 14 mapaindodororo zvimumomo takanoporika chikombera yezve ndokuti tione ka fireman rugaro rwemapostori tichipinda tichibuda ngatitibviririka baba woshomori zvochikombera chere idi hwii idi gogogo doro rinonaka warume ndipo unozwa mukadzi achitaura kuti kwaenda kubikira favorite food yako kumba kuno wotosvika kuzoita sawadzime wangu anoresipi yekubika igukani inzwa kaingiribeti usangoti pese mukadzi waiziya ndo big sign iyeyo yekuti wakadyiswa ukangona munhu asingagone kupedza zuva rese asina kutaura zita remukadzi wake chibva waziya kuti munhu iyeye akadyiswa waiketa kudyisiwa naabambo waniwawe ina bambo wangu akandidyisa futa bakani munhu akandisira mufura ndoona same time ndobva ndamubanzura nomendesa kumba kwako ogoredziwa aye yesaya zviriko futi iwe dj 30 kanzenza iyoyo yafreeman ka takuda nzenza manje iye baba oshomole uri kuitei pakanyangara wadzimai imambuyami ndoipiko yamunoita iyi indakani chida kudhipisa imimi ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi iwe ingiribheti udza umeni rako kuti murume haterwe kubhawa waiziya asi hazviziye kuti unogona kumuvhunga neglateri panapo nywenywenywe kuita sei kwachona senge uri sewerasta usatomboti bufu zvako ndiwo uri kufurira murume wangu uyu kuti aite chirombe ingiribheti aisambodaro iwe baba ushomole ndati mari yepei iripi ndinodzimaika izvo mukufunga ndizvo bawadzimai indiribeka namhosva baini chombanje ndochatoya kwandiripo tapedza basa chikati bwa hanendo kutengera ribodzi ndakatoramba baka ndikadakenda kumba kotandara naadzimai wangu chibva chaita kundipfuwa kuya nini pano saka ndikutonga wangu ribodzi iri nowadzimai zviriko herezvi aiwe nyarara zinanotaure nyarara wazwa kandokupunzumura wadzimai hindei zviriko herezvi iwe rasta iwe ndati nyarara kare wani iwe baba ushomole namata kuna mwari wako kuti mari iri muhomwe makomo yakakwana nekuti kana ikangoshota ne50 bondi zvayo ma1 ako simuka toni handei kumba iwewe
hindei hedu adzimai. Ma1 idzi dzakaita kudyiswa nebhara idzi. Hakuna murume akadai rovai pasi kababa. Dhimika makatororwana natitani vedu verokarava. Zvaendwa izvi. Usiyane nemurume wangu iwe Rombe iwe. Handei baby. Hello, my African brothers and African sisters. Ndauyawo kane nyaya yangu kaya kanaka kune vese vanoda kutumira mari kuZimbabwe. Mama Money kayauya kuzorerutsa mitoro yenyu. Registai Mama Money kamutumire mari abroad nemitengo yakaderera. Batai kaShepherd agent wedu kawe Mama Money achakudza izvizere pane zvamunoda kuziva pakushandisa Mama Money. Namba dzake kadziri pa screen apo dzinoti +276 938 73076. Mukamuisira WhatsApp message ka anobva angokupindurai okubatsirai. Ndine imwe nyaya huru kwazvo kavadekani. Tave kukwanisa kukubatsirai kuvhura ma-FNB accounts kune avo vari kumativi manhaka enyika vanosanganisira South Africa, UK kana imoka muZimbabwe. Tinotanga katakuitira company registration yako zvakanakisisa uye tinongoda passport chete iri valid. Tokuitira kapasina permit. Tapedza kakukurejistira company yako tinobva takuvhurira FNB account inenge iri linked necompany yako iyoyoyo. Kuti munzwe zvizereka, batai futi agent wedu kaShepherd pasame number iyoyo inoti +276 938 73076. We thank you all for your continued support. Asante sana.